Ishe wemadzishe, mambo wemadzimambo, hanodzwa mikumbiro. Unyarare kutaura, handinyarare kumudza nhamo dzangu, handinyarare kana kwaari shamudza Jesu nyaya dzangu. Nyarara unoita rusha, iye akati handimbonyarara, kumudza Jesu nyaya dzangu. Enyika ino musandinyaradze, hamungazivi zvirimo zvakatsika semakungwa, zvakakura semakomo. Ndotaura ndega newewo hama, ramba kunyaradzwa, udze wega nyaya dzako. Ukandipfupisa ndokwira mumuti sazakeyo, zvanetsa ndobata mupendero wenguo. Ukafara ndopinda neparufu. Jehovha ndimudze Jesu nyaya dzangu.
Jesu weNazareta vatitire zvakanaka. Welcome. Ndinoziva kuti vazhinji vari kuziva kuti tauya pano. Tanga tifanira kunge tine session yeCFI. Asi it has been moved to 7 p.m. CST, which means kuti Dallas time yekuno, but vari kuAfrica, Zimbabwe, South Africa, it will be like 2 a.m. Zvati kuna mwanenge wakamuka achinamata panguva idzodzo, kana wazokotsira zvichida uchazozviona wamuka nekuti zvinenge zvichingovapo hazvina kwazvinoenda. My God, ndangofunga kuti nhasi tingozarura nechimbo ichi. So as a result, I just thought let me come and encourage somebody just for a few minutes. Panguva idzodzi ndinoziva kuti wanga wakarindira, wanga wakamirira, asi panguva idzodzi koma minutes mashoma ndangoti let me just come and encourage you. On a Saturday kudai ndinoziva kuti tinozviita takaita so kuti sunungukei. Handizive kuti uri kutiona uri kupi. Ndichada kumbotarisa panapa ndichiona kuti muripi nhasi nhai vanhu vaJesu muri kutiona muri kupi. How are you where you are right now? I will also give you this opportunity. Sezvandiri kuda kuitawo panapa, I will also give you this opportunity to just look at this and share. Ingotsvaga umwe munhu waroda kungoti anzi naRevhu yapano timbotandara tiri panapa tichisimbisana nezwi. Tsvaga umwe munhu hama yaunongotaga ipapapa. Sezvandiri kuitawo pano ndikuda kutotagawo dzimwe hama dzangu panapa ndidzitsvage. Mungoti anzi naRevhu chimboyai panapa titandara, tatane nguva ka uyai panapa timbotandara tiri pano. Uyai titandare tiri pano. Where are you watching us from? I just want to check here. Mwari vachingotitira zvakanaka. Ndangopa kutandara kwedu kwanhasi ndangokupa musoro wakanzi usanyaradzwa nokunyara. Usanyaradzwa nokunyara. Usanyaradzwa nokunyara. Usanyaradzwa nokunyara. I don't know where you are right now. Ndikuona vanhu vakawanda vari panapa. Usanyaradzwa. Bedza imwe hama yaunongotaga ipapapa kana kungoshare kana kuisa pane imwe page izvozvi. Mwari vachingotitira zvakanaka. This is what I also want to do here. Tichipfuurira mberi ndoda kuti tiverenge nhasi kubva kuna Luke chapter number 8. Saka uroda kungoti usanyaradzwa nokunyara, usanyaradzwa nokunyara, usanyaradzwa nokunyara. Toda kuti tiverenge kuna Luke chapter number 8. Hey, I'm seeing quite a number of people who are coming through. May God bless you. I see you all. May God bless you. Ndiri kukuonai. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari ngavakuitirei nyasha. My God, turn to your neighbor right now. Ungomuti kwanzi namufundisi usanyaradzwa nokunyara. Usanyaradzwa nyadzi dzako idzi ngadzirege kuita kuti unyarare. Kunyara kwako kungakurege kuita kuti unyarare. Oh my God. I hope somebody will get it right. I just hope somebody will get it right. Kunyara kwako ngakurege kuita kuti unyarare. Kunyara kwako ngakurege kuita kuti unyarare. My God, I'm going to read from Luke chapter number 8. Luke chapter number 8. Ndofunga kuti by now vazhinji vanga vachida kushare. You have already shared. Luke chapter number 8. Ndichaverenga verse number 43. And a woman having an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any, came behind him and touched the border of his garment, and immediately the issue of blood was touched. And Jesus said, Who touched me? When all denied, Peter and they that were with him said, Master, the multitude throng thee and praise thee, and sayest thou, Who touched me? And Jesus said, Somebody has touched me, for I perceive that virtue is gone out of me. And when the woman saw that she was not healed, she came trembling and falling down before him. And she declared unto him before all the people for what the cause he had touched him, and how she was healed immediately. And he said unto her, Daughter, be of good comfort, and thy faith has made thee whole. Go in peace. Izvo kungoti mwanasikana nyaradzwa zvako, mwanasikana nyaradzwa, be of good comfort. Kutenda kwako kwaita kuti uporeswe. Enda norugare, enda norunyararo. Mwanakomana nyaradzwa kutenda kwako. Kutenda kwako ngakubvise kunyara. Kutenda kwako ngakubvise kunyara. Ndinoziva kuti kune vanhu izvozvi who are watching me right now. Ndinyatsozvita pore kudai.
There are people who are watching me right now. Izvozvo wakanditarisa. And you are going through a lot. But nekuda kwekunyara, hakuna uri kuziva kuti ndona uya uinayo. Nekuda kwekunyara, hakuna ari kukunamatira. Hauna kana prayer group rine nyaya yako. Hauna kana mufundisi iko zvino ari kubata nyaya yako, but iwe uri kuiziva wega. And nekuda kwekunyara, you are going through a lot and you are so quiet because unonyara. Statement iri mumwoyo mako iko zvino ndeyekuti kana vanhu vakazoziva vanozonditi kudii. Alright, ngatimboti tabvisa vanhu. Kana pakakuita umwe munhu akaziva vanozonditi chii. Mukadzi uyu Bhaibheri rinoti wakanga wapedza makore nemakore achienda kun'anga, akapedzerwa mari nepfuma achitsvaga kuporeswa. But panguva iyi Jesu wakanga uine protocol dzake. Vana Peter vakanga varipo, ndo vanga vachibvunzwa kuti hapana handibata. Ye protocol tichazoitaura zvedu umwe musi, but vaivepo vana Peter vakachengetedza. Pana handibata. Vakati vanhu vakawanda. Mukambotaura kuti pana kubata ibvunzo mabati pana vanhu vakawanda, vanhu vauya vakawanda. Yesu akati kune wandibata zvaburitsa simba, kune wandibata zvaburitsa simba riri mandiri rikapinda maari. Akatoitirwa zvakanaka. Jesu paakuzonotaura ari kutaura after zvatoitika, ari kutaura after munhu watoitirwa, kureva kuti mukadzi uyu wakabvisa kunyara kwese ndokunosvikobata. Remember, during this time in the Jewish culture, vaitova nemitemo kana nemararamiro okuti kana munhukadzi ari panguva dzake haatenderwi chero kuasosietwa, kana kubata zvaanenge abata hamutenderwi kuzvishandisa and so forth. They took that as an infirmity. But this one is not even under a normal infirmity. Yake situation yaye kuti it was continuous. Kubuda ropa kwake kwakavekoma. Saka pazviri kuitika izvozvo, obviously 12 years zvinoreva kuti vamwe vanhu vakutozivawo kuti zviripo. Patime iyi ari kunyatsoziva kuti kune power ranga riri kufamba muna Jesu achiporesa vanhu kwaakanga ari. Simba iri akarinzwa mukurumbira waro. Akati nhasi ndinonoenda, chero ndisingabvumidzwe kusvika pedyo, nevanhu vese. Apa tichitaura Jesu chete. Chero ndisingabvumidzwe kusvika pedyo nevanhu vese, but apa nekuda kwesituation yangu handinyarare, handisi kuzonyaradzwa, and hakuna ini changu chete ndichangonanga paari. And wakaita faith yechinhu changa chisina kudzidziswa. Jesu vanga vasati vadzidzisa kuti power ravo kunyange vakataura vanhu vakareceive vakaporeswa rinogona kunge riri pambatya dzavakapfeka kana pamuviri wavo. Iye ndiye akanodevelopa concept yokuti faith yangu iri kundiudza kuti ivava vari kufamba vachiporesa vanhu, hembe yavo chaiye ndikaibata kudai zvinhu zvangu zvinoita musha. Kune imwe level yefaith yaakudiwa pasituation yauinayo iyi, which I may not know, but which the Spirit is telling me you have. Kune imwe level yefaith yaakudiwa. And this kind of faith, if it had been shared with all the people, kuti ndikuda kuenda pana Jesu uyo, ndigonomubata, ndikutenda kuti ndikamubata ndinoporeswa, angade akasangana nemacriticism akaoma, angade akaudzwa zvinhu zvinotaurwa vanhu nekuda kwemasituation anosanganikwa naona. Ukaenda kusituation yauinayo ukanoitaurira vamwe dzimwe nguva, pauri kufunga kuti une faith yekuti ndinoporeswa apa, people will discourage you. People will actually take you down. People will actually pour water on the things that you believe. Unozaida kuti pane zvimwe zvinhu zvaunotenda zvakambokubatsira paupenyu, zvawakatenda zvikakubatsira, zvaKristu, zvaJesu chaizvo, zvokutotenda kuti ndikambonogarawo mugomo 3 days, ndikambonobvisawo seed yangu, ndikabvisawo tithe yangu, ndikaendawo kuchechi, ndikanopindawo mumasale group. Kune zvinhu zvawakatenda iwewe zvokuti unotonyatsoziva kuti pamazuva ausina kunyara nazvo, awakazviita usina nyadzi, usina kunzwa vanhu kutaura kwavo kwakawanda, zvakakushandira. But mazuva ano kuti uzviite pane kamwe kakunyara kawanako kekuti unongotya kuti vanhu vanozonditi ko vakazondiona inga vanotaura kuti isusu vanhu vakaita sesu havadai. Saka kune vanhu vakanditeerera iko zvino izvi who are suffering inside. Haana kana munhu waMwari mumwe chete waakambotaurawo nyaya yake kundoda kunamatirwa nekuda kwekunyara. They are suffering from inside. During the course of the week I shared a story
yeumwe mukomana akanyatsogumburwa, tiri muclass tiri kuprimary, akanyatsogumburwa nekurovera gumbo padeski. Ndobva ticha abvunza kuti ndiani arovera iye kwakutonyatsopika step zvakanaka kunge pasina chaitika, because akatarisa akaona kuti around kwapaine vasikana, akati amanje kunditaurira ndakuvara. Takazonosara tonopedza day iroro munhu asingatogoni kufamba. Yet what the teacher wanted to do was, kana akuvara akataura kuti ndini ndiri pano ene ndakuvara, vanomutora vomuendesa kuofisi kwaheadmaster, ainosvika unobhandejwa, opuwa matreatment nechikana kuti kana zvitori serious waitakurwa nemotikari yaheadmaster oenda kuhospital. But takazopedzera takuitawo kuteka chikoro chapera after school, kuenda naye kumba kwacho havana kutoona kugarako, vakatozotanga kunotsvaga motikari dzekuhaya manheru kuti adii, because wakakuvadzwa nedesk pachiguru. But zvaakaita paakabvunzwa haana kutaura, wakangoti zii akati aiwa handiri right, because wakaona vanhu akati zvino ndikazotaura pavasikana takumubvunza kuti koinda hausina kutaura, zvikanzi ndingataurire pavasikana ndaizonyara shamwari ndaizodindozvifambira, but akazopedzisira kuita zvekutakurwa. Saka wakona here kuti kunyara dzako kupedzisira kwakatozoita worse than kunyara kwaangade akangoita nekukutaura bedzi kawana help. Kune vanhu vari kutadza kuwana help iko zvino because uri kunyara, ende nyadzi dzako dzinoita kuti utadze chiro paprayer group rekuchechi kwenyu kana maprayer group amwe atinawo, kuti ungotaura kuti wedu handina kana chekudya izvozvi, vana handina kana chekuvapa, kuti vanhu vanozonditi chii. Saka urikuona kuti kunyarara kwako kuri kukonzerwa nekunyara. Ine ndo zvatiri kuti masikati anhasi tichitandara kudai, dai Mwari vambokubatsira. Mukadzi uyu kunyara kwake kwakabviswa, akaita faith, akaenda kunobata pamupendero wenguo yaJesu. Ipapo pakungobatira, asina kubata Jesu but abata hembe, asina kubata Jesu but abata hembe yacho iyoyo. Faith yake Jesu akazodeclare kokupedzisira kuti chaita kuti upore hakuzi kwokuti pane zvimwe zvinhu zvinoshamisa, but ifaith yako, kutenda kwawatoita pahembe, kutenda kwawaita pahembe. Later on in scripture unozoona kuti dzimwe dzenguva pane time kuna Acts yaunozonzwa vanhu vakutora maapron, matawero, machinyi, mahandkerchiefs vachinogumisa pabhodhi yaPaul, vobva vaenda kunoisa pahama dzavo, hama dzavo dzobva dzaporeswa. Imbofunga kuti vaiudzwa mashoko ekuti kudi munhu uchiona munhu akabata chihangachefu so achimhanya nacho kuti ndikutsvaga Paul vari papi, asvika pana Paul kuti chingochibatai, Paul obata chihangachefu, munhu otanga kumhanya nacho achidzokera. Dai anga ari mazuva ano ungati vanhu vangada achitaura kuti zviprofita zvenyu zvaapostera zvenyu vana Paul izvi zviriko mazuva ano, munhu anga kuita zvekurapa nezvidhende nezvimicheka nezvimachi, but ndo zvakatoitika. Bhaibheri rinototi vakatenda, those who had faith were healed. The Bible also says in Acts Peter, iripo time yakasvika yekuti anga angoti achifamba, vanhu voita kugadzika varwere parodhi anofamba nayo. If you look at my streets in Jerusalem and so forth, they are very narrow. Vanhu voisa varwere zvokuti the Bible says achifamba Peter, mumvuri waPeter wairapa vanhu vachitosumuka vachipora, vachisumuka kumumvuri, kwete iye Peter iye haana chaataura, ari kungofamba, but mumvuri pawapfuura chii chiri kuita kuti vaporeswe. Vabvisa kunyara kwese, akati iye munhu paari kufamba ndine faith yekuti mumvuri wake unogona kundiporesa. Wotoona vanhu vakaita line up so vachibvunza makamirira, takamirira mumvuri waPeter. Imbofunga dai anga ari mazuva ano munhu achifamba, munhu waMwari, kunzi vakamira kunzi takamirira mumvuri womunhu waMwari, vanoti ndokurwara manje hakuna chinamato chakadai. Yet it is biblical. When people have faith, Christ says that faith, if it is the size of a mustard seed, it will move mountains. Ndiri kungotsvaga imwe hama yandiri kuchallenge nhasi kuti bvisa kunyara kweso. Kune zvimwe zvinhu zvokuti it's not orthodox, hazvisi zvinhu zvokuti vanhu vakaona uchizviita unofunga kuti komana nhasi vanhu vachazonditi chii and so forth. Machallenges auri kusangana nawo awakatakura nawo iko zvino wakanditeerera kudai, akangomirira day raunoti munhu waMwari. Imbofunga kuti kangani tichitaura kuti come on the WhatsApp platform, let us pray. And how many testimonies do we post on the groups and so forth to say uyu munhu akangouya akauya kuinbox akanyora akanamatirwa neteam akabuda netestimony. Iye zvino izvi unenge wabhizi kuomberera munhu ane testimony yesituation yauinayo,
but iwe hauna kugona kuzviita because wakangonzwa kunyara. Manje ndikavaudza manje zvikadai kuvanhu vakazonditi kuvanhu umwe anonyara hama dzake, uri musituation yauri nekuda kuti unonyara kuti hama dzako dzinozoti chii. Umwe uri musituation yauri, vamwe vanonyara vanhu vekuchechi kwavo. Rega ndikutaurire something. Pamberi paMwari there is the body of Christ. Chechi inozikanwa naMwari ichechi yaJesu. Izvi zvemadenomination kuti inonzi Christ for the what, ichinzi zvese mazita ese angwe ma-administrative sectors. Chechi ndeyaJesu and i1. Saka izvese zvimwe zvatinozoita zvokuti andozonyara kuti Roma akazoonekwa achirapwa kuhwisiri, Musavaga akazoonekwa achirapwa kuSalvation, achinamatirwa kuSalvation. You know, people are suffering nekuda kwemaboundary atakapa. Saka unonyara machurchmates, unonyara denomination, unonyara vekuchechi kwako. Saka kune munhu akatonitira izvino izvo, umwe anotonyara mashamwari ake chaicha. Unozi, do you know kuti there's somebody anotonyatsoziva kuti dai ndakaenda kuchechi uka ndainonamatirwa ndikati wana deliverance, but I can't go because my friends angu vachazotanga kundibvunza kuti kweiwewe unonzwa kunyara shamwari, kunyara shamwari. Kambo katatanga kuridza kaya kanoti pane time yaunofanira kungoenda pamberi paJesu kuti handinyarare. Kusvika nyaya dzangu dzaita right. Mukadzi uyu akati haiwa ndongobatira. Kusvika Jesu pakazoti simba rangu rabuda. Kune simba raKristu rakamirira kubuda, but rakamirira musi waunobvisa nyadzi. Ndo day rakamirirwa nepower raKristu. The power is there. The power to take you out of your situation is there. Christ has it. Kristu akatotora simba iro vakatogadzika pavanhu vavo vakatuma. Kune varanda vaMwari vakatumwa all over the world vari kuita basa raMwari. Even though there are cases that are fake, but there are so many cases that are genuine. Remember Elijah, day rakati apedza kunetsana na Jezebeli nana vakaenda mugomo akanogara akachema kuti Mwari ndiwo raendi ndasara, akanzi there are 7,000 others. Kune vanhu vari kutobata basa raMwari zviri very genuine, vakamirira nyaya dzako. And the day rauchangoti inini karega nditakure nyaya yangu ndiende nayo, ndo musi wauchatanga kuwana help. Raise your faith and let your faith supersede your shyness. Nyadzi maya vakati ndezveropa zvinonyadzisa zvakada, dai vakangofunga izvozvo kana pavarume havaisvika, kana pana Jesu havaisvika, kana kunotaura chaiko pakanzi ndiani, kuzochibuda pachena kuti ndini, kuzozviisira pasi petsoka dzaJesu, ndangadine nyaya yakadai, vangadai vakangotiverevere vakatiza vakaenda. But faith yake it made a whole. Ndoda kuti uone Jesu musi wakarapa varume 10 vanga vari maperembudzi, 1 akadzokera kwaari akanotenda akapfugama pana Jesu akazomubata akati kutenda kwako kwakuita whole. Vazhinji ndakamboitaura last week kuti vamwe vacho vakaenda vasina kutenda. They were healed but they were not made whole. There's a big difference between being healed and being made whole. Being made whole, it means kuti watopiwa, hauna kungoporeswa chete, but watogamuchidzwa chesimba renyasha chaJesu chokuenda nacho. Saka wazara, hauna kungorapwa chete, wazadziswa somunhu. And ipapa paakazodzokerawo mukadzi uyu kubvaona paapfugama pana Jesu, ndobva anzi thy faith has made you whole, she shall be made whole. Jesu vakabva vatomuita vakamuzadzisa kuzobuda pachena kwaakaita. Paakabata mpendero yenguo, she was healed. But paakadzokera kuna Jesu akanopfugama akataura nyaya yake, she was made whole. There are a lot of people who are listening to me right now. You have been healed, but you have not been made whole. You have been healed. If your finances are healed, let me give you an example. If your finances are healed, zvinongoreva kuti mweya inosibata upfukuto, unosibata mari dzako, hauchabati mari dzako, but hazvikupi mari. When you are made whole, when your finances are made whole, zvinongoreva kuti watukirwa unji, but at the same time waitwa empowered to even get more finances to be able to develop whatever you want to develop. So ndangopa as an example. So there's a difference between being healed and being made whole. So this woman akabata mpendero yenguo and she was healed, but wakazoenda kuna Jesu ndokunopupura nemuromo wake and she was made whole. There are people vakangomirirwa kunzi mubude out of nyadzi dzaminadzo idzi. Ipapo pauri uri kutonyatsoziva zviri kuitika mumba mako, ende uri kutoziva zviri kuitika pamuviri wako chaiwo chaiwo.
challenge you are having serious challenges nenyaya dzema-relations. You are having very serious challenges even pautano chaipo. Kune zvinhu zvausiri kutaura. And if you don't speak about it, if you don't say it, if you don't go and say it, and you don't seek help about it because uri kunyara, zvicharamba zvakakutsikirira. Saka ndangoti Saturday ino ndatopedza chemusi weSaturday. Come out of that cocoon yawakazvivharira mairi. Come out of that cocoon yawakazvivharira mairi. Seek help. Nyaya dzidzi hadzina kwadzinokusvitsa. Taura, tsvaga kubatsirwa. And when you are seeking help, it doesn't mean that you are going to every Jack and Jill or every group shouting and so forth. No. Uyo akanga aine vadzidzi vakanga varipo vana Peter nanana. Hana kumboite zvokuti akanibodza Peter uyabodza Bartholomew akangonanga pana Jesu. And what I'm saying is, do you even have time? Iwewe pachako randisandavisa vanhu mukati. Iwewe pachako, do you have time to go to Christ and mention the problem that you have? Iri kukutambudza, iri kukudya pfungwa right now. Do you have time for that? Uri kuzviwanira here nguva? Dai Mwari vangotitira nyasha Saturday ino, ndatopedza zvangu cheSaturday. Tichazosangana paprogram yeCFI in probably about 7 hours. But let me tell you something. Nyadzi dzese idzo ngadzibve. Bvisa nyadzi dziri kukutadzisa kuti utaure nyaya yako. The inbox platform, I know I've spoken to somebody. It can be 2 or 3 people, but ndatotaura newe watozvinzwa and watondinzwa. Inbox platform yedu iya, enda ipapo taura nyaya yako, tipe vanonamata vari paintercession vambonamata newe pasituation iyoyo. I know kuti you are hearing me, and I know kuti nditori nemunhu izvozvi akatonditeerera ari kutondinzwa as I am speaking to you right now. And ndiwo wandiri kutorea. Usacheukawo kutarisa neighbor kana kutarisa imwe hama kana chii, but ndiri kuziva kuti kune wandiri kutotaura naye patime ino, and iwewe wacho wandiri kutaura naye ndoda kuti undinzwe. Buda mukakuni mekunyara. Buda mukakuni mekunyarara. Chimbo chinotaura zvakanaka ndinyarara. Svika nyaya yako yaita right. Buda mukakuni mekunyarara. Handikumbire ipapa vandisati ndabuda in 2 minutes time. Ndinokumbira mukoma Tinashe vatiisire futi namba yedu iyayi. We have a WhatsApp platform, tine WhatsApp groups. Handina kuti nyaya yako enda unoishambadza muboka. But what I'm saying is we are here for you. If you feel you really need to speak, speak. And one thing that I can assure you, I'll be praying with you. 0027 7891 99381. Ndofunga mukoma Tinashe vaipina ipapa. Chaiona ikapinwa. You want to come on the WhatsApp platform, come. No maskata anasi tikatopedza ipapa panda kutoenda kunonamata nevanhu vari kuda kuti tinamate navo. Kana kuenda painbox yepaFacebook ipapa 0027 7891 99381. Come, let's pray. Maybe you don't want to come to me per se, but if you have a friend that you trust, and you have a friend that you know is a prayer warrior, nyaya dzidzi dzekumbodurira pese pese, nyaya dzidzi dzekudurira wese wese. Kuna vamwe vanhu vanoshera nyaya dzako vasina zvavanoita, vanoita kuti dziite wese. Anogona kuti watomuudza iye utotora utotakura. Kumwe kushare hakubatsire, but ask God to give you somebody who can be able to help you. Chinobatsira hakuzi kushare, chinobatsira kuwana munhu anozokubatsira pachallenge yako. Don't stay in that cocoon. Don't stay in that cocoon. Don't stay in that cocoon. Uri kuda help. Mwari varipo. Vanhu vakaiswa naMwari panyika varipo. Just pray to God. Speak to somebody. You are being abused, speak to someone. You are being terrified, speak to someone. Things are not well in the house, speak to someone. Things are not going well at work, speak to someone. I remember some people teaching a meeting with some pastors. Tapeza with a meeting,
bvunza pane ma-problems here. Hapana, everything is well, everything is well. Then one of the pastors leaves the church office and goes home on foot because anga asiri kuenda kubasa and anga asina kana mari yekombi, but akangonyara handitauri, handitambotauri zvakadai. Very powerful, mightily used of God. Napedza kushare zvinhu zviri powerful, but ongotaura kuti all is well, all is well. Ofamba netsoka kubva pachurch murova 7 kilometers mutaundi netsoka achidzokera, just because unongonzwa kunyara kuti handingatauri. Uchida rubatsiro zvinobatsira kutaura. Vamwe vanhu vaunoona vakaita masuicide, vakatofa kufa chaiko chaiko, zvakakonzerwa nokuti vakanyara. Zvaunofanira kunyara kuita zvivi, kwete kutsvaga help paunoda help. Unoona kuti kune vanhu vasinganyare pavanofanira kunyara, vozononyara kwavasingafaniri kunyara, meno kana wainzwa musha. Kune vanhu vasinganyari pavanoita zvinonyadzisa, vonoita nyadzi pavanofanira kunge vachiwana rubatsiro. And I pray that God takes you out of that group and the Spirit of the Lord helps you. If you need help, speak. Usasvika patime yestress, usasvika patime yedepression, usasvika patime yesuicide. Speak if you need help. Mwari dai vatitira zvakanaka. Ndakapedza zvangu masikati ano. Tinosangana pasession yeCFI kumanheru, tozosangana zvemangwana paSunday service yedu same time. Dai Mwari vatitira nyasha, dai Mwari vataura nomumwe munhu. I'm just waiting for somebody, and that person is you. No munhu anonyara kana kupinda mugroup rechechi yakuti anyora kuWhatsApp tamupa link, pindawo mugroup iri nechiyu chipota uchingonzwa vamwe vanhu vachisha, anotonzwa kunyara kupinda mugroup kuti ndi mufoni mangu mune group rekuchechi. Yet you are suffering, yet you are going through a lot. Come out of that cargo. Speak. Paunofanira kubatsirika, ubatsirwe nguva ichiripo. I know a lot of people vakakundwa nenyadzi, pavakazonotsvaga help vanhu vaifanira kuvabatsira vanga vasisina zvokuvabatsira nazvo. I know of a lot of people vakaita nyadzi, pavakazonotsvaga help vanga vasisabatsirike. Unopinda musituation yekuti hazvichatoiti kuti uchibatsirika. Seek help, speak out. Seek help, speak out. Ndo zvaraida kungotaura. Ida unobata mupendero wengu. Zvaunotenda izvozvo wakadzidza, usabviswa pafaith yako nekuda kwevanhu vanozoti chii. Usabviswa pane zvinhu zvawakatenda. Kana wakatenda kuti pandakapa Mwari, Mwari vakandiitira zvakanaka, ramba uchipa. Kana wakatenda kuti pandakaimbira Mwari, Mwari vakandiitira zvakanaka, ramba uchiimba. Kana wakatenda kuti pandakanosave vanhu vaMwari, kutakura mabhegi avanhu vaMwari, kana zvinhu zvakandiitira zvakanaka, enda unotakura mabhegi iwayo. Usaita zvokunyara. Kana wakafunga kuti pandakaenda kunogeza mota dzavanhu vaMwari zvinhu zvangu zvakatanga kufamba, kana pandakaenda kunoklina pamba pamaimupundisi tikadii zvinhu zvangu zvakafamba, enda unoita izvo. Usanyara kuti vanhu vakazotaura vachiti, because you are not people and people are not you. It's you who is in your situation. Usanyara. Nyara pazvinhu zvauri kutadzira Mwari, asi paunofanira kubatsirwa isa kunyara. Mwari ngavatitire zvakanaka. May God bless you. May God keep you. May God cause his face to shine upon you. Tosangana kuWhatsApp, kumagroup tichiri kuramba tichingoedha vanhu. Shoko riri kukushwa vhangeri riri kufamba. Kana wada kuedha usati waedha, chingonyora panhamba dzatataura dziya 00277891999 381. Let's go South Africa. It's 00277891999 dzakapinwa apa. Nyora, usanyara. Mwari ngavatitire zvakanaka. Zita raBaba, reMwanakomana, nereMweya Mutsvene. Amen.